Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe messages. Ndichakuverengerai imwe message but yakabva paaudio iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Kana kuri kunzwa unenge wakaromba kana kuti uri munhu anobata, you can come to my inbox and then you share with me your own side of the story. Saka ivo vakanditumidzira message vachiti, mukomana makadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindipostera nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndakaseka apo pandakaona comment yainge yakanzi kosei vasingakwanisi kushandisa mishonga yavo kuti vange vachipfuma. Ko zvemweya vanhu vanombozvinzwisisa here? Ini ndine shavi riri pandiri. Shavi iri rasiyana nemamwe mashavi mamwe awo anogara dzimwe n'anga dzinoita zvekurombesa, nekuti kukingdom yedarkness kutori nemaspirits akasiyana siyana. Sanhasi uno ndangouya pano kuti ndinge ndichikudzidzisai kuti chikwambo chinogadzirwa sei, semaonero awo andakaona gogo vangu vachiita zvekare nepandakazochigadzirawo, asi ndakachigadzira ndiine vamwewo vakadzi avo vandakasangana navo muno muHarare vainge vagara vachiita zveun'anga but vari varoi. Chainge chitori chikwata chen'anga but vari n'anga zvavo asi vari varoi. Mashandiro avo avainge vachiita, vaiti kana vakaona kuti kuna nhengi zvaramba, let's say kana ukaenda kudare kwemunhu iyeye uyo anenge ari muroi, wabva aona kuti kwake zvinenge zvaramba, anobva achizokutsvakira umwe uyo waanenge achifungidzira kuti anokwanisa kukubatsira. Saka in the kingdom of darkness kune madepartment akasiyana siyana. Kune mamwe madhimoni kana kuti mhepo dzinofamba idzo dzinokwanisa kushandiswa pakugadzirwa kwemari, zvakangofanana nezvikwambo. Kune zvikwambo zvekuti unokwanisa kutoenda ukanodyirwa mari nemuroi kana kuti n'anga, obva akurasirira zvake chikwambo chake chaanoziva kuti basa racho ndere kungopedza chikafu chete, sechimwe chikwambo icho chainge chiri chagogo vangu. Patakazovaviga takavaviga gogo vainacho chikwambo ichocho because chainetsa nekuti chaingodya chikafu. Saka gogo vangu vaichitumidzira kune vavengi vavo zviya zvekuti mumba mako munoti kana maita chikafu chinokasika kupera nekuda kwechikwambo ichocho chinenge chiri busy chichidya chikafu. Saka kana ukaenda kun'anga uchiti uri kuda kuromba, n'anga inokwanisa kutokupa chikwambo ichocho, wotobva ikoko uchiti zvimwe kuda nguva yako yekuti unge uchiita mari inenge yakwana, asi panenge pasina unogumisidzira wava murombo wekupedzisira. Then koita zvimwe zvikwambo izvo basa razvo ndere kungokonzeresa urwere chete munyama dzevanhu. Unokwanisa kuchipiwa wotofungidzira kuti wava kuda kuita mari, asi hauna kana mari yaunombofa wakaita. Chinozongotanga kungokushungurudza paunongotadza chete kuchiwanira munhu wekuti chinoenda chobva chanomushungurudza chichimurwadzisa, chinotanga kunetsana newe. Saka kune avo vanoti kovaroi sei vasingakwanisi kugadzira pfuma kana kugadzirisa nyika semamwe mastatement awo andinowanzokuona pamafacebook akanyorwa nevanhu vachiti komadi mangouraya kana mutungamiriri wenyika. Munomboziva here kuti nyika yemweya inomboshanda sei? Seni handina zvipo izvozvo zvekuti ndinokwanisa kugadzira kana kuti kudaidza yamunoti mweya yemadhimoni, nekuti inodaidzwa nemizera. Kunyangwe ndikanzi ndashandisa mishonga yakaita sei, nekuda kwekuti muzera wangu uye zvekare nezvakaiswa munyama yangu handina connection. Zvakafanana nemarudzi, umwe anenge achitaura chirudzi chake, umwe achitaura chirudzi chake. Zvino kana uine nyora dzako dzawakatemererwa dzingori nyora dzekuti
basa rako nderekuroya vanhu chete. Haukwanisi kuti unge uchizodaidza rimwe rudzi rwemadhimoni kuti ange achiuya ange achizokubatsira kutsvaka mari. Ndokusaka muchiona dzimwe n'anga anokwanisa atori munhu wekuti anenge achirombesa, asi iye pachezvake nekuda kwemishonga iyo inenge yakatemererwa munyama yake anenge asingakwanisi kuti pachezvake ange achizviitirawo mhiko dzekuti ange achipfuma, nekuti dzimwe nguva basa rake rinenge riri rekungogadzira zvikwambo izvozvo zvisingagadziri mari, zvimwe zvaanenge achipiwa nekudzidziswa nevaroyi. Saka apo pandainge ndava ne15 years ndipo pandakaratidzwa nagogo vangu kuti icho chikwambo chacho chinombonyatsokugadzirwa sei. Saka izvo zvikwambo zvinogadzirwa nenzira dzakasiyana-siyana. Vazhinji vanotora mweya wemwana asati asvika 3 months, ndo pavanowanzo kumuuraya mwana vobva vachizomugadzira chobva chaita chikwambo zvekuti kanongoramba kari kamunhu kadiki kasingazokuri, kana kuti paya mukadzi aine nhumbu iye anofungidzira kuti maybe anenge achiri akatakura mwana wake mudumbu, but kwete, mwana anenge atotorwa nechekare. Mwana uyu anozokurira muhari, zviya zvamunonzwa zvichinzi munhu akaiswa muhari akaiswa muhari. Zvechokwadi unokwanisa kutotorwa ukatoiswa muhari ukakurira ukachemberera urimo muhari imomo. Mwana anonzi anotorwa achiri mudumbu raamai vake kana ava kuma6 kana kuti 7 months. Ipapo mwana ndo paanokwanisa kubiwa obva achizotorwa obva achizoiswa muhari imomo. Zvino nguva yake yekuti anenge achifanira kuti ange achizozvarwa kana yakwana, ndipo apo paanobva achizoitirwa mhiko kuita sekunge ari kutozvarwa. Pakanobuda kanenge katova kachikwambo, kana kuti mwana anenge asati ava ne3 months. Munoona vhudzi riya rinozvarwa mwana ainaro mumusoro, vhudzi iroro riri very dangerous nekuti ndo rinokwanisa kushandiswa zvekare pakunogadzirwa kwechikwambo vachishandisa mwana iyeye. Saka gogo vakandiudza kuti kune mamwe mashavi awo anongofamba achingodzungaira nyika yose asingazivi kuti angagara panani. In brackets pane vandakazobvunza vakati ivo vanzvadzi vedu ava vanenge vari kureva madhimoni aya anonzi Succubi kana kuti Incubi. Madhimoni awa anenge achifamba achidzungaira. Nerimwe zuva, I think it was somewhere kuma past 2 ari masikati, ndipo apo pandakaona zizi iri rainge riri reblack rakabhururuka rikauya rikazomara mumuti wemuavocado. Pamba pagogo painge paine rimwe zimuti remuavocado. Saka zizi iroro rakazoti ramhara mumuti rakazunguza muti wose. Ndokubva ndachizopinda mumba ndikabva ndachizoudza gogo zvose zvandainge ndaona. Vakabva vati kwandiri yainge isiri shiri, rainge risiri zizi. Ndikati kochini nhai gogo, kana mucheti harisi zizi uye zvekare haisi shiri. Vakabva vachizoti kwandiri wainge uri mweya, kuti dhimoni iro rainge ranzwa nekudzungaira pasi pezuva mazuva aro awo arainge rakatarirwa naMwari kuti raifanira kuti ringe richidzokera kugehena ainge ava kuda kukwana. Ndikati kuna gogo, saka pano riri kutsvakei zizi iri? Gogo vakabva vachizoti kwandiri rainge risingadi kuti ringe richidzokera kugehena nekuti zvaikwanisa kuzotora makore mazana nemazana emakore kuti umwe munhu ange achizokwanisa kuita covenant iro ringe richizokwanisa kudzoka pasi pano pezuva richirarama riri munyika yevapenyu. Gogo vakabva vachizondiudza kuti rainge riri kutaura navo rikavaudza kuti rainge richida kuti ivo gogo vange vachiribatsira kuti risazodzoserwa nechisimba kugehena. Vakaribvunza kuti ko iwe pasi pano wakambouya sei, zvaita sei? Not because vainge vachida kuziva,
vainge vachida kutondidzidzisa. Rakataura navo but ndaingonzwa kungozevezera mumadziro, but zvarainge richitaura ndainge ndisingazvinzwi, asi ivo gogo vainge vachitotaura naro zizi racho iroro. Saka vakabva vachizoti kwandiri hanzi painge paine umwe murume uyu ainge akaita mhiko. Ivo gogo vachitaura vainge vachiti zvinhu zvakaitika kuma 60 to 70 something years. Saka murume iyeye achiri mupenyu akaita mhiko, ainge achida kuzadza matura ake, akabva achizoenda kun'anga uko kwaakanobhadhara nejongwe, akabva achizopiwa mushonga wekuti kana orima zvinhu zvake zvinopota zvichienda zvichinoba zvirimwa zvevamwe ozadza matura ake. Saka ndipo apo iro dhimoni racho parakazodaidzwa ndokubva rachizouya pasi pano pezuva rikabva rachizotanga kushandidzana naye murume iyeye. Saka vainge vakawirirana kuti raizoteverera dzinza rake kwemakore awo ainge akatarwa naMwari. Saka makore iwawo ainge akwana zvino, uye zvekare rainge rava kufanira kuti ringe richidzokera kugehena, asi rainge risingadi kudzokerako because gogo vaitoti rainge richitochema richishinyira nekurwadziwa. Ndikati kosei muri kuti riri kuchema uye zvekare riri kushinyira richifemereka richiratidza kuti riri kurwadziwa? Gogo vakabva vati kwacho kwariri kufanira kuti ringe richidzokera kurima kune zarima kunoshungurudzwa vanhu siku nesikati. Ngirozi zvekare nemadhimoni dziriko ikoko, hakuna anonzi uyu haashungurudzwi. Zvipuka zvose zvinowanikwa ikoko zvinenge zvichishungurudzwa siku nesikati. Gogo vakabva vachizoti ndaifanira kuti ndinge ndichienda musango, kana ndaenda musango ndaifanira kuti ndinge ndichizotsvaka panenge paine churu, ndobva ndachizoitira tsvina pamusoro pechuru. Kana ndapedza kuitira tsvina pamusoro pechuru, ndobva ndachizotanga kudhiginura churu chiya, ndobva ndatora mavhu zvekare netsvina, ndobva ndachizodzoka nazvo. Ndakaita saizvozvo ndokubva ndachizodzoka. Mushure mekunge ndadzoka, gogo vakapisa tsvina zvekare nevhu riya randainge ndauya naro repachuru. Vakabva vati taifanira kuti tinge tichizomirira kuzosvika kunze kwasviba. Zvino kwakazoti kunze kwasviba, gogo vangu vakatora hari yavo yainge iri hombe. Hari iyi vakati ndimo mainge muchazopinda mweya wacho iwoyo uyo wainge ugere muzizi iro rainge riri mumuti wemuavhokadho. Kunze kwakazoti kwasviba, inini nagogo takazobuda panze, tainge tisina kupfeka. Ipapo tainge tisiri mumweya. Zvinhu zvakatoitika live. Zizi riya rakabva rachizoburuka, ndokubva ndaona chainge chakaita chiutsi riri iro dhimoni racho rakabuda muzizi riya. Zizi racho ndokubva rachizofa. Gogo vakazoribika mangwana acho tikaridya. Saka utsi uya wakauya ukapinda muhari. Gogo vakabva vachizokwidibira hari iya. Vaipota vachiisa mavhu aya awo ainge akazangana netsvina muhari imomo. Mhepo iyoyo yainge irimo muhari yainge ichidya. Waizoti kana ukavhura unotoona musina kana chinhu. Gogo vangu vakazoti vainge vachimirira kana kuri kunzi kukazouya n'anga pan'anga idzo dzavainge vachishandidzana nadzo, kana painge paine ainge achida chikwambo, then vobva vachizochipa ropa. Zuva iro gogo pavakati vainge vafonerwa neumwe murume uyo wavaishandidzana naye aitawo zvekare izvozvo zvekurombesa. Gogo vakabva vachizonditi taifanira kuti tinge tichizobuda mumba. Takabuda mumba kuda dzainge dziri kuma past 9, ndokubva tachizotanga kufamba tikaenda tikanomira pagedhi reumwe mukadzi uyo ainge aine pamuviri, ndokubva tachizogadzika hari iya pasi tikabva taisiya. Mangwana acho makuseni patakamuka, ndakaona kuti muhari muya mainge muine kamunhu kainge karimo. Ndakavabvunza gogo kuti kamunhu kandainge ndichiona karimo muhari imomo kainge kachitsvakei.
vakati kwandiri, ndo dhimoni riya rainge rakaenda rikanosika bonde uye nemurume wemukadzi uyo ainge aine pamuviri, ndokubva yachizotora urume hwake. Yainge ichiri yakamirira kuti inge ichizokwanisa kushandisa urume hwacho ihwohwo. Vakandoudza ivo vakati madhimoni acho iwawo ndiwo aya awo anonzi anokonzeresa aya avanoti madzikirira. Ipo paya munhu achibatwa nemadzikirira anenge achitorepwa nedhimoni. It's either dhimoni iroro rinenge richida kusiya mbeu mumunhukadzi, kana kuti dhimoni racho kana riri rechikadzi seiroro rainge ratora mbeu yemurume wacho iyeye. Vakandiudza kuti rainge richazochengeta mbeu yacho kuti pange pachizokwanisa kuzvarwa kamwe kachikwambo, then robva rachizoregedza kudzokera kugehena. Saka murume wacho akazouya, uyo aishandidzana nagogo, ndo paakabva achizopiwa hari yacho iyoyo akadzoka nayo kuHarare. Akazoita zvaakaita. Paakadzoka muhari muya, zvino mainge mava nekacheche kainge kari kadiki diki. Vakanditi ndo chainge chiri chikwambo chacho ichocho. Gogo vakati kwandiri, dhimoni iro parakaendeswa kuHarare rakasvika rikateverera umwe mukadzi uyo akauyawo mudare masekuru vacho ivavo, asi ainge aine zvaainge achida zvisinei nechekuita nenhau dzekuromba. Ndokubva rachizowana simba rekumutevera rikazvishandura, ndokubva rachizorara naye mukadzi iye rikarasira mbeu iyo yarainge rakabva nayo kumusha. Mukadzi wacho iyeye ndiko kutorerwa kwaakaitwa mwana wake. Ndokubva nganga yacho yazouya nehari. Muhari mainge muine kamunhu kainge kari kadiki. Then gogo vangu vakabva vachizouraya mbudzi yeblack, ndokubva vachizomwaya ropa muhari imomo. Chikwambo ichocho chikazototengeserwa umwe uyo ainge akauya kudare kwavo sekuru vacho ivavo, kuti chisazodzoserwa nechisimba kugehena. Asi ndakazoona kuti izvo zvikwambo zvinogadzirwa nenzira dzakasiyana. Ndakazoti ndava kuno kuHarare, ndipo apo pandakazotorwa nevamwe vakadzi vainge vachida kuti ndinge ndichivabatsira. Vaiva nezvavo zvavainge vachida kugadzira. Vakadzi ava ivo vaichera makomba, then vobva vachizoisa hari mugomba rimwe nerimwe, vaisa hari 1. Ipapo vakagadzira zvikwambo zvitatu. Vainge vaine zvipfeko zvevanhukadzi izvo zvavainge vachipota vachituma mbavha kuti padzinoita mabreak in, mbavha idzodzo dzobva dzachizoba nezvipfeko zvemukadzi uyo wazvinenge zvapindira mumba make dzikaba, asi dzinenge dzatumwa kuti dzinge dzichizoba zvipfeko zvevanhukadzi. Vakazviisamo zvipfeko izvozvo, hari imwe neimwe vaiisa zvipfeko zvevanhukadzi. Ndokubva vachizovhara neuswa, vakabva vachizomwaya zvekare ropa rembudzi. Vapedza kuita saizvozvo, vakaisa mazen'e pamusoro pehari kuitira kuti ivhu risazopinda muhari. Ndokubva tachizotanga kufushira. Ndokubva tachizozvisiya zvakadaro kwemazuva awo anokwana kuita 31. Takazodzokerako after 31 days. Musi wacho iwoyo kwainge kuine mwedzi muchena. Ndokubva tachizofukunura, ndikaona kuti mainge muine zvinhu zvainge zvirimo, zvimakonye uye zvekare nezvimwe zvainge zvakaita kunge makonzo, but zvichifamba kuita kunge nyoka.